My name is Modita. Varume tangofanana nejongwe. Munoona wakudzesedzwa. Tinoenda pajongwe 1. Ende zvitofaya upenyu hutoendeka. Saka why can't you just let me ndongoita zvangu zvandiri kuita netsekedza hobo. Kubatsira population yeZimbabwe. Do you know how many kuti varume vashoma muworld muno mupura vakadzi vakawandisa. Should be 1:10. Ini nangu ndotora 10 kandiri 1 haisi pressure. I'm even surprised. You don't even listen to yourself when you're talking. Mati, zvikuita chi? Jongwe. Nechi? Netsekedza. Muri jongwe ere? Dei zvaida kunzi jongwe netsekedza. Dei zvimusina mbonzi murume tisina mbonzi vakadzi. That's why ndichiti varume makangofanana, you never change. But I am helping women. Mukubatsirana. Vakadzi vese. Ini nangu banguru ende kuti pamwe Tanya anozvida ini nangu zvekubatsirwa handidi. Ndizvo zvinhu zvichandikonesa kurorwa izvozvo ndogara nefreedom ndogara ndiritseketsa kazvamada kuita huku. Aiwa. Ndogara hangu ndiritseketsa. Fine, I'll tell you what. Rorwa. But nini promise yangu ndeyekuti mukarorwa I'm going to quit. Saka zvinoda kuti nditange ndarosa ngazvigare. Alright, fine, nice pressure. Eka ndichikwita izvo. Baba Tanya. Kunyangwe rupondo textile. Haisi pressure ndo ndikwite nokuti baba. Zvamutaura munyatsonzwa kwazviri kubanikwa zviri kuenda. Mani nomunyatsonzwa kuti bye ndakapotsa ndaendera ambwe. Shimirai. Saka pai makakaura. Tike manje anorowa bamukuru. Even nanzvadzi yake ndakarowa ndikaita kunge ndichakwita kuti mhuri haisi yangu iyi. Tike anorova. Tsano wangu rebera mahara. Tsano zvezvo. Makaratidzwa vakare even pafight bamukuru munopetwa kutyora maitanya ndiye akatanga kurati. But anyway, nyaya yenyamatauro yekukuita ndaifarira chaizvo. Handi motiradza rinotona. Izvozvo. Aiwa. Bamukuru muno akata. Ando aringowagadzira mafoni. Bamukuru. Kana zviri zvefoni nandombodozvinzwa ini. Because foni munozonyepera zvakawanda kuti hanzi ndakadhakwa kati hanzi because since yezvinezvi vanhu vazhinji vakuziva kuti kuna maitanya. Munozotanganya kuti maitanya anga ari padhuze ndiye aitexta. Saka ndoda kuti mimi mbune motora vanhu venyu handi mati vakawanda. Handi mati vakawanda ka. Motora vanhu venyu atonoenda wano ndondwa nhasi handina kana zvandiri kuita. Nhasi handina kana zvanditori free zuva rese kana vari 15 kana kune kumwe kuda kukurwa makombi ndanchisevha mari yeChristmas but ndoshandisa kombi toenda munoramba 1-1. Mine that to be honest unowatarisa sei pafoni at least handi mazvona saka hapana nyaya ndakuenda. Aiwa and mine hayo. All right, haisi pressure. Ngatiende tese nangu handetese kunowaramba but maybe you get married after that and atichiona kuti mavaramba sei. Saka since madecide kutora the move imimi since muri kuita zvakadzi vakaona matoo mukadzi ladies first tichifamba itiende. Uritsekeza ujongwe. Famba itiende kana musiri kuda mudzokera nyika kudzenyu ndoenda akunoita zvavanochiita. Mine I'm not the one who likes breaking hearts. My mind. It's cool. Mira, bro. Hi. Mira, bro. Tem gawana. Let's go. Chingoni. Hi. We boy mira, bro. It's okay. Hi. Sorry, mira, bro.
Alright, so pane zvandoda kutaura. Njoona makadai so. Mese muri vasikana vangu ende ndaikuchitai with one another. Muri 4 ndaikuchitai. Ivo ndaikuchita nava 3, ivo ndaikuchita nava, ivo neava vese ava. Ndochekutanga. And then this is hard. Chechi 2. Ndane mukadzi. Alright, so ndine mukadzi nevana 2. Sidzina Tanya. Saka sorry. Zvaro kukudeni zvekuti is a married man. I don't know what to say. Either I should say I'm sorry this happened or I should blame you guys because ndakakuta sai muri vanhu vadiki chaizvo nemukadzi wako batani. What? Sorry. Just to rest it. Tanpa akan aku. Apa itu menyedera? How can you do that? No. Like seriously? My father. I'm more than happy. And that's it's really hard. You deserve it. My Tanya is going through more than what you've just gone through. And I was a paperantka. Pass around watch. Panika ya kushpenda kaya ya munokukata unachukua tisitiri. Vamandurera mbama nepake. I want it. And it, you need to see it all. Beverly is my best friend. You did everything that you did. You need to still go and face her. Kana makatomfesa dara, it's okay, but what you did nas, you deserved it. Anyway, ininda wena ndine basa ndasire panzira. Sorry. Hamudzoka kumona kuti sorry. Mokonti. Enda ndimboseredza dama rangu. Chifamba imi mototungamira toenda ku. Hani matimida uchinja. Chiradze kuti muri munada uchinja. Handi itoni kumba. Damara zorwadza ndozi. Mudavenda vadokta. X-ray. But choka handatotarise kana munhu. Ndapfidza. Aiwa. Nekani baby bamkuru. Akanaka vanhu bamkuru. One akutoenda bamkuru. One akutoenda kuri bamkuru. Cheukai kai. Cheukai my baby. Bamu mukusema baby richenda. I'm not. Aenda. Aiwa. Cheukai akutoenda batani. Cheukai moyo. Cheukai moyo bamkuru. Cheukai. I feel hot. Aenda.